tikaona mukomana achichema yebrain ari mukofini kumba izvezvi. Izvozvo kubva vambomupukuta pukuta kuva ndazochedzawo ukamati ngatipindei tikubva tangopinda kuti ndozvaitika. Mangwana vaera bhokisi vakuchiti vakunomezha kuti gomba bhokisi vatarisa zvakare akaona mukomana achiita se achidikitira piro yanga iri mubhokisi tukaona yabviswa iri kunze noneki kajira ranga akawaridzirwa ndozvanga tikaona zvinhu 2 asi zvinhu izvo zvanga sina kuti munhu yeye akatoorera ipapo ndokuti zvanga zvikangova zviri white tototi munhu akatenda kuchiratidzo chakutoti munhu haana kutomboorera mukati. Hatina kutoona kana bhokisi racho hatina kana kuona chatikaona. Saka ranga rangowo gomba risina chinhu. Nazvino igomba risina chinhu. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.